pamusoro changamira ndakaona Felix Mchero napo Chipunza vakasvikawo padare peri pataida kuyananisa vanhu vakanga vajisirana mumunhu. Ndakaona Felix Mchero napo Chipunza vachisvikawo padare pamwe pandinoyananisa vanenge vatadzirana. Wakangosvika vachitiwo vaira nyati tauya kokumisa haufanira kunge uchiita zvauri kuita panapa. Ndakatovatambirawo zvakanaka ndikawaombera zvakanaka sekuti ndowaridzi wedu uyu. Ndikati ndiri mwera moyo asi basa ndakapiwa naNyati zvikanzi ndini imwe nyati yacho ndatouya ndoda kutokumisa waitoda kutoita zvehondo chaizvo. Ndobva ndataiwa zvamaita zvakanaka ini handichakwanisi kurwisana nemi ndaakudzosera Nyaya kuna Nyati akandipa basa. Zvikanzi ndani kuti nditori netsamba yandinayo iri kutaura kuti fast track haina Sabuku uye zvakare ishe wako yo ndimukoma wangu wanonzi Vajangashi wakataura kuti kuno hakusati kwane maSabuku. Ndikataiwa zvawaita zvakanaka inini Nyaya ndaakuidzosera kuna ishe wakandipa basa. Ndobva ndachitakura Nyaya kuchiendesa kuna ishe. Makatora here mai kazhinji munasotepa vanhu vachitaura kudaro zvinobatsira kana panozoenda kumakoni mberi, so that munhu haazoti handina kudaro handina kudii handiti so sekutaura pane mawitness handiti akazvinzwa vachitaura kudaro. Dare rangu rese ndiani nani mawitness kuti anyorwe kuti varipo vanozoku vasingazorambi kupurirai. Totangariza kuti yatenga pakati pani nani wakanga watoguma kudare kwiri kwacho kutonai wakanga waguma kuya kudare pane anonzi Bright Kahila naClipos Chikangaiso wakanga vaunza Nyaya kudare kwenyu icho kwacho. Then pose dzimwesa mawitness Clipos na Johanisi Chirumbi vacho ndovanozoita mawitness vasingazoti kana vikaenda mberi vanozoramba kuti hatichauyi vanga vari chiwitnesserai, so that painoeka kuti pane umbowo hwakadi hwakawitness munhu achitaura mashoko yayo. Mawitnesses aripo ndi pane achawesa kana iri kana wani chete it's okay. Iwo varipo vanouya vachiwitness achiisa wairi vaunonyatsoziva kuti havari kuzokuradzira sisi Sabukani yapa Albert Chikangaiso varipo vakandikoka kuti ndiende kunoteerera dare aiwa iwe wakazosvika uchinzwa haunai wakanga varipo wachidii wachiwitnesa iwe wakazosvika ndakazosvika wachinzwa ndozvavakurebesa nganyaya iyo hauzvoni. Saka munoda kuti wabhadhare chii kuzvita dare kwakaita munoda kuti wabhadhare darota abhadhare mbudzi nati right handi akatuka aituka mama yekutuka nemundo wani yekutuka mama Mohammed asaka badala zvinizvo within 7 days. Ndafunga vanhu Nyaya ifana kupasanurwa. Chekutanga yafana kutanga kumira kuti
kuita contact kwakaita kudarira sapo ichaji inofanira kuzomirira nechitu nekuzodaidzwa kufuti kwamambo kwasi kunovhariridza anobvisa iyo agara achibvisa mbudzi nhatu dzokusaya kudai ntaura pakunyora papresident kwavo kwaonenge ichipatsanurwa kusauya kudare kwayo ndudzo kwa Sabuku mbudzi mbiri kuna Ishe 1 kuna Sabuku handiti, then kuna mambo mombe imwe chete, then asakabhadhara within 7 days panozoda kuti message of court aende panenge paakudiwa imwe mombe. I think they are better. Next.